Tinokutambirai mabuja tauya dzanyasi zuva rochitanhatu uri musi womuvhuro mwedzi uno waKurume. Tiri kutanda nonyaya yakaitika, nonyaya iri kuda kuitika iri kufadza kwaipapa kubva zuva rochigumi nombiri mwedzi uno kunenge kuri kunyoresiwa vanhu kuvhota pokare. Kwasara mazuva matanhatu basi kuti zviitike izvi. Rekai tirambe tichiringa kuti vanenge vachinyoresera kupi nokupi tigokunyepai zvizere. Bhangi ronyika nyasi raburitsa mureketo waro wakanyorwa naiye Panonetsa Mangudya achireketa kuti kwai zvinhu zvakareketiwa firimu rikuda kuburitsiwa noAljazira zviripo manyepo. Ipapa firimu rirati raburika zvokutoti ari kusaya kuziva kuti aita sei kuti agoreketa izvo zvinhu zviribe kuburitsiwa. Pakaita kuoma chaipo. Abva ati vanhu vese vagoreketa nozvokuti vanosenzesa bhangiri manyepo uye vari kunyepa kuti vanowacha mari inobhangiri manyepo chaiwo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Ipapa agotoreketa futi kuti vachatora matanho kuendesa kumatare edzimhosva nezvimwe zvakadandando kuti vanhu vakareketa munyaya iyi vaburike vaite kutora nyaya yavo kwavari. Ipapa chazofadza vazhinji azobva anyora pachena kuti kwai kuribe zvirango zvoupfumi pazvinhu zvinotengesiwa kana kupinziwa muZimbabwe kusanganisira zvinotengesiwa zvakaita sogoridhe. Kureketa kuti paribe kana chibodzi chaireketiwa nobato reZANU-PF kuti vari kutadza kuita zviri kuita kuti inyaya yemasangisheni. Ndipo munotoona kuti idi manyepo ano makumbo mapfupi. Bato roTriple-C rabva raburitsawo mureketo waro ipapa panhau yaburitsiwa naMhanduwe wachitobvumira kutoti ichokwadi kutoti zvese zvaireketika zvokuti kwai zvinhu zviri kutadzika kuitika nonyaya yekuti masangisheni paribe kana chibodzi chokwadi. Rekai tione kuti vanenge vachiipedza sei iyoyi nekutoti yakafitira kutoti inoita kuvavhiringa chaiko. Dai iyo Aljazira yandoburitsa firimu raori tazvionera tegani. Mapurisa atukiwa nevanhu kwese kwese nonyaya yekuti wakadzinga wingidhi paanga ada kuimba akambo kache kanonzi ibotso. Iro ndo botso chairo ravari kutanda mapurisa aya nekutoti unosaya kuti ohokonai munhu kurambidziwa kuimba hache chimbo chache zviribe kana kunyomba munhu kana kudini. Unobva watosaya kuti zvinezvi zvimbotekaira sei. Rekai tione kuti vachaipedza sei nyaya yacho iyoyi. Kwaino bazi rehurumende rinoringana zvokutongewa kwematunhu vanhu vari mumaguta nemumadhorobha vanofanira kuziva kuti ukakwira dzimotika panzvimbo dzisiridzo pokare nokwira dzimotika dzinofanira kutakura vanhu ukabatiwa nemapurisa unobhadharisiwa choupenzi $30 okuAmerica chaiwo. Imi kaimi zvakaita kuoma chaizvo. Kwai mukapuwa rubatsiro rwokukwira motika yasavira wenyu panzvimbo mukandobatiwa basi kwakutobhadharisiwa mari inoita $30. Imi mari kukwira ndimi muri kubhadharisiwa. Idi zvakaita kuoma chaiko. Kunhadzirisiwa pokare nhandare yorufaro kuri kuenderera mberi ipapa. Meya weguta reHarare Jacob Mafume agoburitsa pachena kuti zvavari kuita zviri kuratidza kuti zvinokona kuita zvakanaka chaizvo. Rekai tione kuti vachasvika chere pakuti panotanda mutambo wegore rino vanenge vapedza. Asi kuringa kwatiri kuita paribe chinenge chapera. Vanenge vachiri kuenderera mberi nokuzviita. Rekai tigoramba takaringa kuona kwazvinenge zvichienda tichigokunyepai. Wabasa wanosenza mumabhengi waita kunota wapinda machena kureketa kuno wakutanda uchibhadharwa nomari yekuAmerica nowanosenzerawo. Tiri kufara nazvo izvi nokutoti zviri kutoita kuti zviite zviri nani. Idi kana utsotsi hunoita ushoma mumabhangi nokutoti panenge paribe kana munhu chokuti aitire utsotsi. Kwai kuno mutemo mutsva urira kunziwa unochokuita nozvokuchera nozvicherwa zvomunyika.
kwai mutemo munyowani uyu waruda kuunza uruda kupa masimba kuno mutungamiri wenyika kuti anokona hache kundoti chero kambani yaafunga hache oti aanga wareke kugobhadhara mari dziya dzinobhadharwa dzokuti machera zvicherwa zvomunyika. Imi kaimi pakaita kudai so motoziva kutoti hunhu hwawo hunoramba kupera uende munhu wese anenge ari sahwirawo mutungamiri wenyika anobva andoziva kutoti ine ndikandokumbira mutungamiri wenyika kuti iwe ndiri kuda kugobhadhara mari anobva andonditi aiwa reka wobhadhara. Pakaita kuoma chaipo. Rekai tione kuti wanobisa chere kana kuti zvinotekaira sei. Kwai Zimbabwe iripo panyika dziri kuBerlin tourism boss kuri kuitiwa zvokuratidzana kuti urendo hwemunyika medu nodzimwe nyika hunotekaira sei. Ticharamba tichiringa kuti wokwedu vanenge vachizvigona sei kana kuti vanenge vachireketa zvakadini nozvonyika yedu tichigokunyepai kana paine zvinenge zvaburika. Tiri kundoshuvira kutoti vanoboya vanhu vakawanda vanoda kuuya kuoita urendo kunyika kwedu no. Iyo nyika yeZimbabwe kwai yatumirapo kare wamwe vanhu kunyika yoIndia kuti waende koringa ikweyo kuti vanokona chere kuboya vanhu vanoda kuuya koisa magetsi ozuva kunyika rino. Rekai tigoona kuti wachavaboya chere. Wakakona kuyaboya aiwa zvino hazvatekaira zvakanaka. Tinoramba taakutotenda izvozvo kutoti zvinenge zvakaringana chaizvo. Kana wakatadza kuwaboya aiwa tinoti wanotsvaka kumwe. Wozifa dai wari kuita tusvinu pokare ino SRC izvezvi watobata kagwicho katsva kari kupisa kuchikwata choArsenal kanonzi Nelson Kaye. Kagwicho kanokona kutambira nyika yeZimbabwe kana wakakabata zvisvinu, asi nonyaya yekuti iyo nyika yedu yakarambidziwa kutamba noFIFA pakatoita kunyangariwa kupotsana pokare nomwe wamwe vatambi vanokona kutamba mutambo uyu zvinonakidza. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi, asi tiri kundoshuvira kuti zviite zviri nani. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. South African Revenue Service wagoreketayo kuti kuribe kana chinhu chibodzi chiri kuratidza kuti kuno mari yakabhadharwa inoita zviuru zvomari yekuAmerica $508,000 pachirungu yokutenga nyati dzekwaRamaphosa. Nhau iyi ichaita kumusungirira chaiko Ramaphosa yu. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa. Pokare waRamaphosa waburitsa manji makuno yano vanhu vakupinda mudare ravo remakurukota. Mantashe aburitsiwa, Lindi Wesusuru aburitsiwa, Bekicele aita kurambirira arimo. Ipapa mapazi apiwa wateedzeri wogurukota wairi chaiwo. Unobva wasaya kuti ko zvirumbotekaira sei paisiwa gurukota rinoringa nezvemagetsi. Hapasati pamboitika zvakadari pasi rese. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Waijipita kwai wagotiwo kune vanhu bato Muslim Brotherhood wapuwa mitongo yakarepa yokugara mujeri nokuti bato riri kubvumiwa kunge richisenza munyika yewaijipita iyi. Pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti wanoipedza sei nhau yavo iyi. Nyika yeScotland tiri kuirovera manja tichitenda kuyapa nyika dzokumabuda zuva kuAfrica mari inoita zviuru 500 zvemapondo £500,000 pachirungu. Rekai tione kuti wanoisenzesa sei nokuti yanzi kwaigobatsira vanhu vari kusaya chokudya kuti waboye chokudya. Toramba tichiringira kuti zviite kuti vanhu vareke kugopfa nenzara idi. Kambani inonzi CompDow kwai yabatiwa kuti iri kunyepa zvairi kureketa kuti ikatora shangu dzovanhu iri kubva yaenda kodzibika pokare kuti dzinhadzire nhandare dzokumhanyira pokare ino dzimwe nzvimbo dzakadandanda dzokutambira dzowapwere. Kwai zviri kuitika vari kutora shangu dzekuAmerica wachiti ndokwadziri kuenda kobikiwa pokare, asi wobva wazodzitumira kunyika dzakaita sana Indonesia. Pakaita kuoma. Ukaona zvadari woziva kuti paribe chisvinu wabatiwa chaiko. Rekai tigoona kuti wachaipedza sei kana kuti wachatiza sei ipapa. Tiri kuzviziva makamirira kuti tirekete zvokubhurakwasha kwaiyo chikwata choManchester United. Apa
chakaita kusaisa vanhu zororo. Rekai henyu mwagoreketa kuti kwai kungira ndiku kune dzimwe zvikwata zvinoita kutengesa mutambo zvaimboitiwa nevakomana vamawarriors zviya inonzi pachirungu match fixing. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei ipapa, nekuti aya marohero akadare aya aiwa kana nopavha yakawanda inotoburika ichiseka chaiko, nekuti pakaita kunyangariwa. Asi tiri ipapo zvedu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.